vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinoda kureurura zvandakaita ndichipindawo mumarriage. Ndichipinda mumarriage ndainge ndichidanana nevakomana vangu vaviri, vese vainge vaine mari dzavo. So the other guy ndaisatombommuda hangu zvachose, kwaingovawo kungodya mari, and unfortunately I got pregnant for that guy uyo wandainge ndisingadi, ndichibva ndatizira kune uyo ainge asiri muridzi wenhumbu. Uya ndaingomudira kudya mari chete. Ndaiti kana ndikamuti dia handina kana mari, waibva wanzwa oti uri kuda mari, kunyange data mukoma Nashi. Ndaita data rekuita kutambisa, ndichirishandisa madiro, ndichiziva kuti kusangotaura naye chete. Akazondibvunza kuti why are you quiet, ndobva ndamuti ndinogotaura newe sei ndisina data. Ndaibva ndatumidzirwa data, but I did not love him at all. So mukoma ndakabva ndazotizira kune uyo ainge asiri muridzi wenhumbu, achibva atonobvisawo zvainge zvichidiwa kumba kwedu, achibva andisiya navamwene iye kwava kuenda hake kubasa. So the other guy muridzi wenhumbu started calling me, achindinyengerera kuti ndinge ndichidzoka nemwana wake. I refused. He kept on calling kusvika azondituka akati, if the baby is really mine, nhumbu ichakurwadza ende mwana iyeye achafa if it was true. Ndaitonzwa mapain asingaperi apa mwana ainge akatomirirwa nemunhu wese kumba kwehusband yangu. Pamabrothers ake hapana ane mwana. My husband ndiye last born, so mwana aitodiwawo zvekutodero. We decided kuenda kuscan, zvikaonekwa kuti ainge ari matwins. Mufaro ukabva wawedzera mumusha, so everyone aitoti akasangana netuhembe twevana they would buy in pairs. Since ndainge ndiine macomplications panhumbu, ndikanzi ndichange ndichizonozvarira kuna amai vangu, and my mom is in SA. Ndichibva ndaenda zvikanzi vamwene vanozotevera ndava kuda kuzvara. Mwedzi yakati yafamba kusvika nhumbu yarwadza, ndikaudza murume akati rega nditi mama vamwene vauye, asi handiwo mwedzi wawaifana kuzvara semunhu aitofarirawo. Vana haana kuzviisa mumusoro. Ndikatobatsirwa vasikana vangu 2, ndikatombogara navamwene namama for a month, and my husband akati ndichidzoka kuZim, since iye ainge odzokawo kuzoona vana, akauya. We went for a vacation nevana vedu, tikadzoka hedu after a week mwana akazobatwa neflu, vese vakazotanga kurwara, tikaenda kuhospital, vana kwava kutoshayika vese tese. We are heartbroken. Vanhu vakazongoti varoi, but inini I know kuti mashoko aya andakaudzwa, and secret iyi ndafunga hangu kufa nayo. Nawo zvimwe zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndine imwe cousin yangu uyo anogara kumbari, akabva achizoti one day achitaura neni, there was this other guy waakangomention achiti ndakambowirirana nanhingi akazosungwa mushure mekunge auraya munhu in an armed robbery gone wrong, so he was out of prison. Mukoma Nashi, I then got interested, ndikaramba ndichingobvunzisisa. So this guy mukoma ndakabva mukutaura naye like live one on one, handisi kuda zvinhu zvepamafoni. Saka akanditi anokwanisa kundibetsera kupfuudza upenyu hweex yangu, because ex yangu he is that person wekuti anokwanisa kuzongondimakisa in the future. Saka handisi kutombomuda panyika zvachose, ari kufanira kuti ange achifa mhani munhu uyu mukoma. That is the resolution that I took. Saka iye akanditi anokwanisa kuzviita for $6,000 anokwanisa kumupfuudza ex wangu, but on top of that ari kuti nekuda kwekuti ndakanaka ari kuda kumbondinzwawo. So I don't know mukoma Nashi, because he was open with me, akanditi iye ari HIV positive, saka ndofana kutenga PrEP because tichazozviita pasina kana dziviriro, anokwanisa kundibatsira. So ndo secret yangu yandiinayo. Chiri nani ndechipi mukoma, kungosiyana nazvo kana kuti wacho uyo anokwanisa kuzondikanganisira marriage yangu ange achizopfuudzwa naro bhinya iri rekumbare. So far I have had a meeting with him, ndikabva ndamuti ndichafunga nezvazvo, ndibetserei iwo mhuri yeZimbabwe nemazano.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu. I think the damage has already been done vanzvadzi. Zvekuzoda kuzourayisa munhu asiyanai nazvo, because you never know, things can go wrong muzogumisidzira masungwa manje. So it is far much better kuti mungozviudza kuti you made a loss, uye zvekare muzamawo kugadzirisawo marriage yenyu. Hamena kuti murume wenyu muchamuudza chokwadi here kana kuti muchaita sei, but zvekuda kuzourayisa x I think ipapo munokwanisa kuzoregreta mangwana. Tava kukuonai mava kuitwa mainterview behind bars natete Tilda, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakaroora mukoma nashi, but ndine umwe mudzimai whom I can say is my secret wife, but mukadzi futi wemunhu. Tiri kuronga kuti tiri kufanira kuti tinge tichizotanga kugara tose, but anozouya as the second wife mudzimai wangu asati azviziva. Mukoma nashi, kumuroora kwandichaita, it is part of the ritual, because ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoita vakadzi vaviri nekuda kwekuti ndava nesimba rakanyanyisa. Saka simba iri hazviite kuti ndinge ndichiripedzera pamukadzi mumwe chete, rinotoda vakadzi vaviri. Uye zvekare ndakachekeresa amai vangu kuti ndinge ndichiwana masimbawo ekuprofita. Ndichisvika muno muSouth Africa mukoma, ndaingoitawo zvemabasa izvozvi zvekuvaka, because baba vangu vaiitawo zvekuvaka. Saka ndakadzidziswawo nababa kuita zvekuvaka. Ndakatanga kushanda mukoma ndisati ndawana mazuva acho iwawo. Upenyu hwakamboita sekunge hwainge uchiendeka, ndichitokwanisawo kutoronga, but pane pamwe pandakazoenda kumusha mukoma, zvinhu zvangu zvakabva zvazonguvharika, as if kune munhu akanondisungira chiraramo changu. Ndakatambudzika mukoma, ndikashungurudzika. Ndinorangarira kuti nerimwe gore ndainge ndiri kumaRDP, dzimba dziya dzinovakirwa vanhu vanotambura muno muSouth Africa. Ndiriko ikoko mukoma, ndine dzimwe hope dzandakarota. Ndakangoonawo umwe munhu akauya. Munhu uyu akauya kwandiri akabva anditi, ruponeso rwako hunge watsvaka muprofita wekumasowe, ndiye anokwanisa kukubatsira nekuda kwekuti chiraramo chako chakasungwa. Zvechokwadi mukoma, ndakabva ndazoona kuti painge paine chimwe chidhori icho chainge chakabayirirwa tsono nechipepa chainge chakanyorwa zita rangu. Chidhori ichi chainge chakasungwa necheni, zvichirevera izvo kuti kunyange ndikaenda kupi munhu iye aikwanisa kuzongondikontrola achishandisa cheni iyoyo, zvazvokuti fambe dzoke. Mangwana acho makuseni pandakamuka, ndaiva neumwe mundara uyo wandainge ndichishandidzana naye. Ndikabva ndamuudza mundara uya kuti ndidzo dzainge dziri hope dzandainge ndarota. Akabva anditi taifanira kuti tinge tichimboenda kumasowe kwacho, because naiyewo ainge ainewo zvaainge achida kubetserwa. Takabva tazoenda kumasowe kuya, tikabva tazotaura neumwe mukadzi uyu akabva ati kwandiri, iwe ndaona waita mari, but kuzonoita kwako mari zvichakutorera nguva. Mukoma nashi, ndakabva ndapiwawo munamato wandakashandisa. Kubva ipapo mukoma, ndakabva ndangotanga kungofarirawo chechi idzodzidzi dzedu dzekumasowe. Ndikatanga kutoenda kumasowe, mushure mekunge ndadzoka kulocation ndikabva ndatendeuka ndikatanga kunamatawo kumasowe. So mukoma, nekufamba kwenguva ndakazogumisidzirawo ndavawo muprofita, ndava kutoprofita, but ndaingoita zvekungonzwa maungira, but dzimwe nguva ndaitorasika pakunoprofita kwandainge ndichiita. So ndirimo muchechi ndimo mandakabva ndazosanganawo neuyo akazova mukadzi wangu, but iyewo haatozvizivi kuti nyaya idzi ndakazodzifambira nekuda kwekuti ndainge ndava kuona kuti vamwe vainge vava kuita mari, because patorine umwe akazotopiwa double cab neumwe muSouth African mushure mekunge vauya kumba kwake vachida kubetserwa, because vaingoti kana vakawana mabasa vana vacho vobva vadzingwa. Amai vacho vainge vasingadi kutaura chokwadi kuti murume wavo ainge akaromba, even though kuromba kwavo kwakatosiyana nemarombero atinoita kuzimu. Saka
vainge vaine zvikwambo zvavo zvavainge vainazvo. Saka amai ava vainge vakasiyirwa zvikwambo izvozvo nemurume wacho, vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachinozvidzosera kwaSangoma, but vakazotora nguva vasina kuzvidzosera zvinhu izvi. By the time pavakazoona kuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka, vana vainge vava kushungurudzika, ndo pavakabva vachizotanga kumhanya-mhanya vava kuda kunodzosera zvikwambo zvezviya. Bhegi riya iro racho ravainge vachichengetera zvikwambo zvacho rakabva rangonyangarika mumba, vakabva varishaya. Ndo pavakatanga kungorohwa nezvinhu zvacho, kuparwa nekungoona kitsi dzakawanda pamba pavo, vana vavo vachibva kumamarriages uye zvekare vachidzingwa mabasa. Ndo pavakabva vachizoenda kumba kwemuprofita uyo akazondibetsera mukomana Ashe. Mushure mekunge ndazoenda ndikanotaura naye, ndikamubvunza kuti asi imi varume mumbori nelake rakaita sei rekuti munobetsera vanhu zvinhu zvacho zvobva zvatoendeka, mobva mazotopiwa motikari double cab. Ndo paakazondiudza kuti iye ainge aine umwe muchangani waainge achiziva. Muchangani uyu ainge ari wekuMozambique, but ainge akazouya muSouth Africa ndokubva azowana mukadzi wake kuGiyani uko, then ndo paakabva achizouya kuno kwatiri kuJoburg. Saka ainge ari Sangoma ndiye ainge akamubatsira kuti ange achizomuwedzera masimba nekumupa tsvimbo nehari zvekare inogara pasi pemubhedha mumba make. Akandiudza zvose mukoma, ndikabva ndati ko sei wasarudza inini, sei wasarudza kundiudza zvose izvi? Akabva anditi ndasarudza iwewe nekuda kwekuti handina umwe munhu wekuti ndinokwanisa kupota ndichisheya naye, because kana mudzimai wangu haatozvizivi. Saka ndikuda kuti unge uchizoita bhururu wangu. Mukomana kunzi bhururu ndainge ndisingazivi kuti zvinotorevei kana dziri nhau idzi dzeurombo. Kana munhu akakuudza kuti inini ndakaromba asi ndikuda kuti unge uchizovawo bhururu wangu, zvinenge zvichitoreva kutoti munhu anenge achida kuti newewe unge uchizoromba, munge muchizoita ushamwari hwenyu mukuromba kwenyu kwamunenge makaita. Ndakabvuma paya mukomana Ashe. Ndo paakabva azondirakidza tsvimbo yacho iyoyo yaanoshandisa, tsvimbo iyo inotoshanduka kutoita nyoka inofamba ichipinda mudzimba dzevanhu ichikonzeresa maproblems. Uye zvekare kana yakonzeresa maproblems mumba mako, unobva wazotanga kurota kuti madzibaba vakati ndivo vanokwanisa kukubatsira. Uye zvekare nehari, akandirakidza kuti muhari imomo mune ropa. Akanditi ropa iroro iropa remukoma wacho avo vakashayika vachienda kuZimbabwe vakaita accident. Mukoma ndo zvaanoshandisa paurombwa hwake. Iniwo ndakabva ndazobvuma, takabva tazoenda kumba kwake mundara uya muchangani. Ndikabva ndazotaura nyaya yangu, ndikamuudza kuti neniwo ndainge ndichida masimba ekuti ndige ndichikwanisa kuzoprofita. Ndikabva ndazonzi aiwa zvainge zvisinganetsi nekuda kwekuti iye Satani pache zvake ainge achitotsvaka vanhu vakawanda vanoda kutanga machechi, achiti kunyange kana uine vanhu vaunovimba navo, vaunoziva vanenge vachida kuzotanga machechi avo, unovaudza wovapa mafoni numbers angu. Ipapo mukomana Ashe, sezvo ndainge ndapiwa umwe mushonga wekudzikamisa hana yangu, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaudzwa zvose izvi ndiri soba mukomana Ashe, handaimbobvuma, because n'anga iya yakatoti Satani zvechokwadi ari kutsvaka vanhu vakawanda vanoda kutanga machechi vakaita sewe kuti ange achizovapa masimba ekuprofita. Asi unongozviziva kuti haana munhu waanopa chinhu mahara, unofanira kuti newewe unge uchizomupa something back. Ndikabva ndati something like chii? Ndopakazonzi ndiri kunzwa zvichinzi amai vako Rebecca unomuziva here? Mukomana Ashe, Rebecca ndiye amai vangu, ndiro rainge riri zita ravo. Ndakavhunduka ndikabva ndati hongu Rebecca ndinomuziva. Zvikanzi Rebecca chimbori chii kwauri? Ndianiko wako Rebecca? Mukadzi wako here? Ndimbuya vako here? Ndeamai vako here? Ihanzvadzi yako here? Ndiani wakoko Rebecca uyu wandiri kuramba ndichingonzwa achitaurwa nezvake? Ndikati ndeamai vangu nyakundibereka. Muchangani uya akaseka mukomana Ashe, akanditarisa achidzungudza zvake musoro. Mukoma
kunze kwekuti ange achindinzwira tsitsi akatotanga kutondiseka. Ndikabva ndati nhai sekuru, ko wai muri kundiseka? Muri kundisekereiko? Akabva anditi saka washinga here kuti unge uchiuraya amai vako nekuda kwekuti uri kuda kungofara pano panyika, pano pasi pezuva, pekuti tinongorarama kwekanguva kapfupi then kwatichazonorarama kwenguva yakareba uchange uchizonotambudzika. Mukoma, ndo zvinoita n'anga, inotokubudira pachena kuti zvinhu izvi zvauri kuda kuita zvakadhakwa, even though ichizviziva kuti at the end of the day uchazongozviita hako. Mukoma Nashi, ndakabvuma ndikabva ndati hongu sekuru, ndazvipira nemwoyo wangu wose, ndazvipira kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichifara kwekanguva kapfupi. Ende mukoma, ndakangopiwa 20 years chete dzekurarama ndichiita izvozvizvi zvechiprofita, chechi yangu ichikura, ndichiita mari. After that ndichazofa zvangu unless kana ndichida kuzochekeresa zvekare. Mukoma, ndakabva ndazopiwa masimba, ndikabva ndanzi ndige ndichitenga hari iyi. Mushure mekunge ndaitenga mukoma, ndakaita mazuva anokwana iwo kuita 3 yainge ichigara kuseri kwemba. Ende ndaiti masikati paya kana ndava kubuda, ndaibuda nayo hari iyoyo, yaigara mune chimwe chibhegi changu. So madhamu vaingofungidzira kuti zvimaturisi zvangu zvekuvaka. So muhari imomo ndoma ndainge ndichiitira tsvina. Ndaiti kana ndikanzwa kana kubatwa nemudumbu, because ipapo pa 3 days ndakachaya Mukoma Nashi zvekuti kana mukadzi wangu akatombofungidzira kuti ndainge ndabatwa nekorera. Mukoma, ndaitora hari yangu nechibhegi changu, ndobva ndabuda, ndobva ndaenda kudondo, ndobva ndagadzika hari yangu pasi, ndobva ndazotonona ndichiitira tsvina muhari imomo. Ndobva ndaisa zvekare hari iya muchibhegi cheche, ndobva ndadzokera zvangu kumba, ndobva ndanoigadzika kuseri kwedhoo. Ndakazviita kwemazuva 3. Mushure mekunge ndapedza mazuva 3 ndichiitira tsvina muhari iyoyo, ndakabva ndazodzokera nayo kwaari muchangani uya. Akabva azonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda nayo hari iyi kumakuva. Ndakazoenda nayo hari iyi kumakuva Mukoma Nashi, ndikanoisiya zvekare kwemamwe mazuva anokwana kuita 6. Then ndikabva ndazonoitora hari iya, tsvina yose yainge irimo muhari mainge musisina. Ndikabva ndazonzi ndige ndichifonera amai vangu pakati pahwo usiku. Ndakavafonera, vakati vachingonodavira Mukoma, kana kutaura navo handina kutaura navo. Ipapo ndainge nditori kumba kwen'anga iya. Amai vakabva vazongotanga kungochema vachiti, yowe kani ndarohwa nebayo kani kumusana uku. Apa in'anga iya yainge yakabata rimwe zitsono rainge rakakura, ichita sekunge iri kubaya amai vangu. Amai ndokubva vachizofa. Ndirimo mudare mavo sekuru vaya, ndakatoona kuti hari yangu iya yakabva yatanga kuzara neropa Mukoma. Then ndokubva ndazonzi zvangu zvainge zvaita, ndikanzi tsvimbo iya yandainge ndakatenga ndiyo yandaifanira kuti ndige ndichizoshandisa, asi mukuzonoishandisa ndaifanira kuti ndige ndichikecha hure. Ndakati ndakecha hure Mukoma tiri kuloji, hure iri ndakabva ndazoribhadhara kuti ndinge ndichiriita bonde netsvimbo iya. Handina kana kumbogara ndakariita bonde nesikarudzi yangu, kwete, ndakashandisa tsvimbo yangu. Then ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazomupa mari ndikadzokera kumba. Apa ndainge ndisati ndatomboenda kumusha. Mutumbi waamai vangu wainge uchiri kumochwari panguva iyoyo pandakaita zvose izvi Mukoma. Ndichisvika pamba namadhamu ndokubva tachizoenda zvedu kumusha takabatana nevamwe vehukama. Mukoma Nashi, ndiyowo secret yangu yandiinayo. Ndakachekeresa amai vangu kuti ndinge ndichiwana masimba ekuprofita. Ini nemudzimai wangu kutaura kudai takagarika. Sezvamunongoziva kuti panenge paine mari vakadziwo vanobva vawanda. Saka ndakabva ndazonzi sezvo simba rangu rakawandisa uye zvekare handifaniri kuzoramba ndichizvisvibisa nekurara nevakadzi vakasiyana-siyana, ndinofanira kuti ndinge ndichingotsvaka umwe wechinhamba 2, asi ari mukadzi wemunhu wandinofanira kubvisa pamurume wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi Satani ari kutsvaka vanhuwo vakawanda vari kuda kutangawo machechi avo. Pakaipa. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk about this issue in the comment section. December ava kutopera uyu. Munewo maskandals amakaita here during December. Please
come with your scandals kana kuti hamusati mapedza here mascandals. Ndakangomirira maconfessions aDecember. You can bring them to my inbox. Ngatisanganei zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.